Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos, and enjoy. Hello, my name is Bombshell. You're welcome to Bombshell Television. Nyanda nayo ndi movie ugadzirwa neNaiza Boom comedy ainina hangu aumana vanondikonewa womberemo koperekedzelwa chisika womberemo magazini vakaitwa chinhu zvabika kweself Naiza Boom team. This team ikuita basa zvamanje manje rega itrenda mana ona kana makeup eriswa jatwero tarisa ma-actions anenge achiitika chete tarisa ayo tarisa wone chete zvikuitika. Well done guys, well done. Apa pakagadzirwa unonzi zvungundengu muchakunanza chiro chaivo kuti dzakangomirira tiri kufamba netsoka ungoti vanhu vanga vatipromisa kuti vari kuuya nemota havana kuziva kuzotitakura movie tarisa zviitika pote raisirasika era mara aiwa chimwe rosota dairaiziraraswa zvinhu zvevaza izvi the wedding disaster. So watch out, garai mateka data yemuoni zvamagadzirwa reNaiza Boom the wedding disaster. And Monday tarisira zvekare the Python Queens final the original episode 8. Thanks for watching. Don't forget to subscribe.